Changamira. Muri yamuri kuona yaya pamberi apa iyi. Ndambuya nemukuwasha. Vanobva kukaranda. Ambuya. Vanobva kukaranda uko pabusiness center. Uyo anobva Makapfudza village mukuwasha. Uyo anonzi Faith Chinyandura. Akamhangarira Richard Murimo. Vari kutiwo aiwa uya kudare. Undipe pfuma yangu inoti mukono wemasungiro, mbudzi na jira, nemari yacho gumbeze rusambo 1000 nemari yandakashandisa eta $78 ndokuti kwaisu tingazivawo zvokuti vanhu vanorodza zvinoziva namambo. Saka mhuri iri pamba pamberi penyu iri kuda kuti ibatsirwe pakurodza mwana uyu. Ndokubva tazobvunza amai ava takati ambuya imi maita munhu wechikadzi, pfuma iyi yatiremerawo tese kuti itaurwe nemi. Koyo baba vomwana vari kupi kuno kuti pfuma inotaurwa nana baba? Zvakanzi hai chokwadi. Baba kwavari kure. Zvanzi kuBulawayo. Yamuona kuti tinogara nazvo ka. Akanzi tiri vari kuBulawayo asi kuti ndiwire izvozvo chete kungotaura namambo. Zvinogona kutoti mazara chero ndinoya mari yanenge ndatoshandisa inenge isitoripo futi kana kumukwasha kwacho. Saka iwe mudzimai chiita basa iroro kana mambo vatibatsira basa iri tinozosvika zvedu taakupedzisa mashoko kuna mambo. Ndo mhuri yamuri kuona iri pamberi penyu inyaya yakasvambura pera mambo. Ambuya. Ini pamgaroorwa. Ngumwenya vapamberi vari wega. Aiwa anaberi pari. Kana munyina kana mukoma. Anawo. Kuni unaita kana munhu kuti zvinhu zvionekerewo zvichiremerana. Kurodza mwana kunomedza. Handiti tinogona kuti nkuwasha kupai mari mugomatiza mari yacho gomai. Hatizokuwana. Handiti boza tigare kwakafanana nako. Izvozvo ndikavataurire izvozvo vakangopindura izvozvo. Mwana uyu baba vake vakamusiya ane 9 months. Saka ini vakangondiudza kuti zvinenge zvabuda ikoko unofona. Asi kubira ndinotoka ndotaura. Yakaipa here? Aya nakuipa ndotogara ndichitotaura navo. Ndinotaura navo. Pakurodzwa kwomwana woza mna uzvipamedza nemungwani. Makapiwa nemurume iye. Ana hama dzake kumirira isinyaya kutsvaka mari adita iwo paupemishira kuti andiriro munyina unoonzwawo chete ati kuitira kuti kana ikazogoma nyaya yacho kuti mari haina kusvika kumudzi waeni tinowana kwokuzitaurira nako kuti iwo unganga uripo tikakupa mari mudare rakandera kuti uri kubhadhara zvakatati bhadhaza sei hama yako kuzvinamba tikakupai mugatiza raitozvisasa handingambodari kutiza nemari. Vabereki, kuzonyadza titoza munhu wechikadzi anokushuwa pfuma yake handiti kana. Asi munhu womukadzi kumupa ari wega nokuti asina kubereka nomumwe munhu nonetsa handiti. Mamwe anotogona kuti tora mari yacho iweyo yokupa pfuma yacho inozopa mamaura vakuzodzoka nomumangwana kuti mukadzi uyo wamukapa uya mari yangu haina kusvika handiti. But kana akachitiwa nhungu nomurumeyo anodawo hama yake. Kubva watoti paunorori wavisana vangaperi vesidzinza rese. Lazamini pamusoro isangamiri. Ivo vauya nani baba wechirume kubva kwenyu anotonga imini. Baba wenyu muri kuitambirira pamusha pemurume wenyu here? Pamusha pababa wenyu here? Atati mauya nani? Ndana amai vangu vakandibereka. Ana amai mega mega. Baba wenyu vari kumashumba. Vari kumashumba. Amai, idzi nyaya dzematare, nyaya dzematare dzinoda chokwadi. Hatidi kunzvenyana zvinhu zvinongodawo chokwadi. Zvinhu zvinopiwa zviri chokwadi. Zvinomangana muchiita nyaya dzakadai soka munotidzotsiridza mumashure. Handiti edzoka kutaura ite nyama watora makuti mambo anonetsa. Handiti. But all right, it's okay. You will hear about it. Ndadongoya kunonzwa kuti zvakanyaisa panyaya sekutaurwa mukata last time kuti legend chayo support
waya kuzonzo asuka kwa hivyo ya tu kwa kufuma saka yo mazoezi utakula kujizati tena kudarea uongozi unapata ndishiri usaka une mari yakambobvisa here kudhara yekurora mukadzi wako ndamatisa hauna kana sendi kubva matorana hapana atezvara wako unomaziva ndivaziva hama dzechirume dzaambuya wako ndina kana mumwatosei iwe ungazokutorera kuti anogara naamai vake ugokukaranda kukaranda iwe gafundawo zvakanaka ikazvi zvakajeka wamunhu ende munhu wakaratidza kuti wakapinda kuchikora ndizvo mwana womunhu haangotorwa pavoti womuita mudzimai ani kuda akakufira unomuita ungati amai ndowaunoziva baba wavaziva womuita mukadzi ye hazvibvumiwe panyika izvozvo kana wapfimba mukadzi enda kumusha unoonekera kunyange usina kubvisa sendi muruzi wabereka zvenyu zvokundomboita zvomuroti zvotinetsa izvi uona kuti murumoika unowana angani ari kupinza pasa ari kungai semua chakamenwa kuone yapo baba wanyu ndiani vari muri kumashumba Lakson Chinyandura. All right. ndiye mwana wacho changamire ambwe murume munomuziva munomuziva makadanana mukati tiite zvebonde hazvo nobasenesa bereka kuti wafunga nateteri uyai kana kuuya kumba kwenyu kunana atete manza ini samambo ndiri kutaura bhozi munobva munyari wechinhu handitika tiasaimona kuti nyaya dzepaza kusvika yezvino pamiri hapana kana chikapiwa abereki vacho baba wenyu havasi kutombozviziva andimona uyo haana chaakabvisa zvinobuda here zvamuri kuita izvo mwana akasvika zvakadai kwachinoita kuna abereki unoita zvinhu zvinonyadzisa kuda izvo munhu anonzi ande kumba oonekwa naabereki kwanza obvisiwa pfuma kana kubvisiwa nhumbi chaiyo chaiyo inotoita kuti munhu usaroro nomunhurume ndizvo vaira vere saka tiri kudaro kuita zvinonyadzisa saka haidiwe murume ino amai munotonga mwana anotonga kumusha kwenyero because ndikuona kuti ndezvokumitisana nebaba vake baba vake vakangondimikisawo vatonditiza mwana yakutonga kwana sekuru baba wangu ari kumashumba zvazvinoita amai handitika kureva kuti mwana wenyu mimi kana achitonga kumusha kwenyu mimi baba vanokutonga imi mimi zvavanotonga mwana munoenda kumuudza baba kuti ndine nyaya iri kudari yemwana uyu saka mambo vati sezvo mwana uyu unaedza ndingamwirwa nomuprista saka chaapo ndechekuti dare rati mwana anotongwa pamuchiti pandinotongwa inini ndivo vauye kubatsirana mambo kuti kana pane zvinoda kufamba zvinova mandeti sekuru vanenge vakumira vozivo vanokodzere kuti kana pasina zvavakadheni zvavakamisiwa zvikawanikwa kubva kuno musikana wayandii kodzerevana kuti mwana mungu wacho anobuda tisikati pfuma yawananga bhadhiwa nani mapana moya na baba wacho taura amai tichidhinda zvedivana mwana uyu achisvika akasvikira mumaoko mangu saka paakasvikira mumaoko mangu takazivisa amai vemwana nekuti ndo nhamba dzatikapiwa tikavafonera
mauti ndinawo hama tavafonera kudaro tikati maita achida kuzivisai kuti chitinechi tine mwana miraini mama makaite sechipa mwana azouye makaisatsagirai kunei aiwa saka tisangane kozi tine nyaya dzakawanda dzatitaurira dai mukuti takaendesa zvinhu zvisungirwa taiti orit tichidzoka ititasekunotipa zvisungirwa zvitorwa panapa pane zvavari kuramba here panyaya yangu nyaya yangu iri pakuti mwana uyu ezvezvasi kumba kwedu akabuda pamusha pacho achiita zvekutiza hana waakaoneka saka patisuzwa kuti amai kuti vazouya kunokudari nokuti suta tine urongwa hwekutoti tiri kutofambisa nyaya dzase dzekuti tinobvisa pfuma amai pfuma iyoyo yamunoda kubvisa iyoyo nourongwa iyoyo uyai nayo pane kuti mubvise pamberi pedare hapana chamakabiridzirwa pamwana uyu zvamaifanira kubvisa imimi zvisungirwa handiti nhumbi kuda kuti pane something chiri mukombo chinoda kusungirwa handiti izvo zvese zvisungirwa zvacho uyai nazvo muzuva 28 mukadzi wake aripowa mukadzi wake ari pano mozoona kuti mimi mambo munobuda muno nomukadzi wenyu muchienda kumba kwenyu Let's go to